Since I don't do material media guy. Sometimes we go home see. You don't just see What are all damn that? Now I'm there, Mama. Mbongezi. Sega mangaza Dada magana karantina. kudamba Nzoka kudamba. chataura chokwadi changu chese Chataura chokwadi changu chese. kudaro makondo sungwa nemhosva Ndataura makuwa ndosungwa nemhosva. Marwaninzwe. ndinigondinzwa Mugondinzwa. anandizvina ziyani shamwari munhu wakamaranzani Anzi Gatna. ani Gatna sene mwanzosi. gadina ani gadina ani Sene yake handisi. Taura pamusoro pakatizi Sene yake handisi. ari kuti gadina wacho Ari Black Mova. auyeri Handimuzivi kana chimiro chake kana chiso chake saka kuuya kwandaita ndoda kutoona chawaziyana aya ndo mudzimai wangu wakatora naGatina wacho navanhima katorwa aiwa ndinambotorwa unonzani Anastasia Kachuta. Anuza akakutora idiani. Handisi kutoziva ndikutodzaziva. Ha? Handisi kutoziva ndikutodzaziva. Taura pamusoro chizo kuti kubatsira. Handisi kutoziva mambo wangu kuti ndiani munhu arikutauriwa nezvazvo. uyu ndiani vamurozi Umugere naye. Uyo ndigere naye murume wangu. murume wenyu Eh. urikugara kuti Inini ndiri kubasa. basa kuti Inonzi kubva kumovhalo. Matsononi. ndinakazani Ndinoita basa rekucherera vanhu mvura vachiita zvekubata masitofu. pamaini Eh. inonzani mai Handizivi. Kushana nzvimbo yatisingazivi. Ndingoziva kuti kunonzi kubve kumovhalo. Handina kuzoziva kuti imovari plus ku hombe chaizvo ndiko kunongonzwa kumatsononi semunhu ndisina kuzi Machonyo. chero vakaya vachitonditsvaga vakatobvunza kunzi murume wenyu mati murume wenyu asi ndakabva kumba kwake pari zvino hatisitesi murikugara nani ndiri kugara ndega pamba pahanzvadzi vamai vangu ndepandogara Makamwindirana ungani pamwe chete nemurume. ndine mwana 1 Mwanai. mukomana Wakaita makabva muchibereka tabva ari kupi kubva kwandakaita takabva mukusawirirana inini ndakambowanikwa murume uyu ndobva nditora pamurume wangu ndine vana 3 ndine vana 3 ndobva tatanga kugara tese ndakanditora 2021 anditora 2021 tongoti 2020 nokuti 2020 anditora 2020 ndobva tatanga kugara tese kusvika ndaita naye mwana kubva ipapo kugara kwandaita naye anga asati abvisawo kana mari makwedu kugara kwandakaita naye haana kubvira abvisawo mari kumba kwedu chakaita kuti tikonane murume wayo akatanga kuita zvemagirlfriend achiita zvemagirlfriend akaenda kubasa anga asinganditengere kana chikafu ukamubvunza mari yaive iri hondo ndichifonera hama dzake ndichidzidza achindirova akatombosungwa kupolisi aita dzimwe nyaya dzake ndikatobvisa mari yangu yanga ndashanda ndikatonomubhadharira kupolisi akabuda kupolisi kana achienda kubasa anondisiyira $2 dhola remuriwo manheru 50 cents kutengera mwana mapamba nemahewe emwana zvogara zvakadaro saka takakonana patakazonyatsokonana takakonana muna September pesa apa daigara mataura kutanga kupindurisa nyaya iyi akanditora pane mumwe mati tanga kutaura nyaya dzii mati akanditora pane mumwe ichokwadi saka murume wenyu kwavakatora neakatora
Aiwa, murume wangu anga ndinaye pari zvino ndiye wanga ndinaye asi. Aiwa. Akatorwa pane munhu neakatora pavanhu ira wangu wokutanga ndiye murume wangu andine vana naye 3. Ndiye murume wangu. Ko ndiani? Kana chitomutarisa chikomba nokuti kumba kwedu chaiko hatozikana. Ai kana chichikomba chemune murume. Saka anotogwa sei murume wenyu? Imi kana chiri chikomba. Anotogwa sei nemurume wangu? Nemurume wenyu. Anenge achiti murume chakaona ayo chichi. Anenge achiti chikomba changu. Achizvitendera? Munhu akangonyarara akasiyana naye. Akangonyarara akasiyana naye. Alright, aba. Dai mutaba. Ndokaenda kushaka. Amai anogarana nawo. Murume wawe. Wakamupelesa manzira ake. Saka amai zvatakuita kupai basa. Upenyu hwenyu haubude zvakanaka kana ukada kushanda nawo nemushando wako kuita nawo. Wabva kune mumwe murume, makuti murume wanga ari mberi chikomba, iye ndakaita chikomba, saka munopedzera matambudzika mazvingo. Ndakupai basa ndakupai ndekuti gaidhi wacho munouya naye musi wa22. Achichatumira munhu. Munouya naye imi wenyu tatu kuchenesei mouya naye tikuchenesei mimbe zvapatata zviwo nokuti uyo wavari kuti ndinaye kufunga kwavo iyo kwavakaita kuti ndini murume sezvo vakauya kunoku inini ndonaa nemurume wangu ngatingoitaiso amai ngatingoitaise kufunga kwavo otoda kusunungura imibandi iye wacho warufunga iyo ngauye andika mungu muti ngawe kuna haisi mhosva kwamambo ane vana 3 pakaenda murumeira akanomuona andika zvinozvinini handisi pamurume zvonyango ndikakanzwa kuti kwanzi ari kudiwa kwamambo munhu wacho otokozwa ari kuziziva kozwa yakamuona itai mai tiri kuti munomuudza kuti kwamuri kupomerwa kunzi makadanana neni kwanzi uyai koko muzozvipupurirai imamuna mhosva munyaya tinoda iye auye pana ndika munokuti achamarandi andika uya kuno mumataneti mhosva munodzivirwa panyaya yekuti munhu anopomera munhu ozopedzera apomera iye atone mhosva yedeformation handiti maona vazvoitika mai saka zvadati mimamai makangwara manje munyengetedzei munhu muendaye kuno andika tandikazenyaya dzenzvidi dzipere inova free mona ngani munhu unyuhwari asi kana masarudza warika patotapedza nyaya chazokudza kuti tsvagai wenyuhwari zvezvikomba siyana chinoita kuti uzonzi waita chikomba mambo wangu inyaya yekuti magariro baba tazviwa zvese izvozvo aiwa tazviwa tichavatsiura pamwe ndovange chidaivaara futi andika tona vatsiura imichida kuti auye anditi momuti auye musi wataubva ivoyo moya naye mai ndikubereka mumwaya ndanga ndichida kumudaro kuti chandinetsa nokuti ndakanzwa kuti mwana achitifonera kuti kunoku ndakasungiswa handisi saka inino ndanditori neshungu yekutoona kuti makore esaya 6 years dzesedzi munhu iyeye ndeupi angakatiza nemwana wani nemwana wedu ane mwana mukomana yakurira musha mangu iye munhu handisandamuona asi nhasi unondonzwa kuti akirira mwana wangu ndokuuya kwandaita baya kuzoteerera saka achiteerera aye hazvina kushanda baba ndozvinonzi dzakumira muruvanze uya kwazadai dzakumira muruvanze nogadi wacho haapo uyu mukwacha mumamuona nhasi komuvana vatatu mumuziva vana vatatu ndowatinoziva komwe hatina watinoziva kunze kweyevo vana vatatu kouyu ndimuziva ndikutoda roro kumwana wake wandikuchengeta mumanga mambo vava unovaziva here mambo wangu nyaya dzekutaurwa panovaziva here chete tinovaziva nokuti vane vanyai vakanoisa mari mumaoko mavo nemadhetsi sekutemba ndichienda ndichinovapa mari asi mari yandaivapa ndaivapa vachiziva kuti mwana wavo ane munhu aifambidzana naye
achidya nakumari asi nhasi vakuti hazisikashi nokuti vane umwe mukatedare sei unoti uchiratidzwa nedare kuti usataura unoramba uchitaura tikuti mirai takubvunza mubvunzo chete baba mwazi pamwe kuti womukweta wacharipo vanhu vakafamba nemari variko vari kumusha kwavo iko komwe ari kuno kuchikoto kana kutomufonera pano saka musazutiwa dareti maita vapabasa reutano kudza murume wavo kuti wamuri kuti murume wavo kuti auye sezvaratakatinaziva kuti mukuse munhouaani aba mazvinzira iwoya nevanyai vako tosikuona kuti makaroora here mukadzi okubaya ndiponere nyaya mazvinzwa here imoya nevanyai papa zuva 22 moya nevanyai vedu ani munokwakuvaona ndeveiwe vanyaya vakatsogwa navatezani tisainire vako moya muti yakakwana